makadini muri weZimbabwe. Ndini wenyu ndauya pachannel yamunofarira, channel inokupa zvinyuwane zvinopisa zviri kutrend. So guys, just in Geza announced shutdown. Guys, ndoda kuti mundudzewo kuti zvinobudirira here, cause last time vanhu vakaregera kuenda kumabasa, but seems like mutori mamusina action yakanyanya. Saka ndoda kuti mundudzewo kuti mimi zvinobudirira here. Ndisati ndakuradzai vhidhiyo racho raGeza achitaura. Changoti muzvinzwire mega comrade Geza achitaura kuti aiwa, hakuna munhu ari kuenda kubasa musi wa22 ne23 April. Munhu wese gara kumba. Changoti muzvionere mega comrade Geza vachitaura. Dauri munduzo futi mucomment section kuti aiwa, zvinobudirira here sekuona kwenyu, kana kuti vanhu vachangofunga kuti hapana kana zviri kubuda. Changoti mundudzowo mucomment section. Every struggle comes with strategy. Today I want to announce a continuation of measures that we have in place. Do not be mistaken. Everything is on course to ensure Mnangagwa is gone. He is the enemy to progress, to all of us as the people of Zimbabwe. On Tuesday and Wednesday, 22 and 23 April 2025, munhu wese kumba. Every Zimbabwean must stay at home. We must shut down Zimbabwe completely. This is to make a strong statement to Mnangagwa and his Ganandas. Shops, industries will not open. Combis will be packed. From the cervix of your home, police will not take us you. But if they ever come to you, you have the right to defend yourselves. Muri Zimbabwe, tauya nestrategy isati takamira kufunga. Zvinhu zvinoita kuti Mnangagwa aende. Tiri kuona kuti judiciary Mnangagwa akakepcha. Tinoenda kuparliament, Mnangagwa anobvara parliament paanodira. Topinda muroad, Zimbabwe ndo nyika yoga in the whole world inoratidza kuti vanhu vaexercise their constitutional right to demonstrate kana paine zvinhu zvavasati vachada noutungamiriri huripo, kana kuti vasati vachada mutungamiriri aripo. Saka zvataona imwe weapon yataona effective, we know zvakaoma nokuda kuti mararamiro ataakuita uwandu hwedu hwava from hand to mouth, because hakuna mabasa. Saka vanhu vanorarama nokungwavha. But muri yeZimbabwe ndiri kukumbirisai, iwiponi hombe iyoyo yogara kumba, iwiponi hombe hondo iyi ndeyedu tese. Kuenda kwaMnangagwa kunonakira munhu wese womuZimbabwe. Saka paunenge uri umwe noumwe uoneka uchicontributa kuenda kwaMnangagwa. So fellow Zimbabweans, we are staying away in order to force Mnangagwa to go. Like I said, his condition has continued to deteriorate. Important decisions affecting the country are now being made in meetings at his farm in Kwekwe, attended by non-elected people. We have been noticing the exposure of corrupt activities conducted by his Ganandas. Ukino Chivayo got 1.1 billion rands in the Zimbabwe Electoral Commission election
material procurement saga. Of that, 800 million went to Chivayo's personal accounts in the South African Financial Intelligence Center noted that most of the money bought luxury items. Chivayo also got $500 million from inflated tenders by Mnangagwa's office in 2024. Linked letters from the Ministry of Finance also show that Finance Secretary George Guamatanga has provided an illegal and unconstitutional bank guarantee for a 20 million US loan to Valley Seeds. According to the letters, Guamatanga claimed that Valley Seeds is owed 191 million by the government. He did not explain how the government ended up having a legacy debt to that shell company established a few years ago. The letters also show the government paying gold incentives of 8 million US a month to a company, Gain Grid Investments, owned by Scott Sabupanya. The level of corruption is just mind-blowing, and we cannot continue like this. This shows that the country is being run by someone who is mentally challenged and whose executive powers have been hijacked. So, once again, fellow Zimbabweans, the fate of our country is in our hands. Next Friday, by independence celebrations, akaitwa kugokwe, were a complete disaster. Musavuka kuti zviri zvoga. It was not a coincidence. So guys, I hope mazvinzwira mega. So kana ungari munyuwani panapa, consider subscribing to our channel so that uzojambwe. Mowanza kuwanika uchiona uchi zvinyuwani zvinopisa zviri kutrenda.